sobata. Come here. Morose vana mai venyu panapa taura ina vakoni sitandiva morose vanhu vekwa mutare dedza kuti mai nhingawo ndiva morose ndikumorosere mai vako.
Rafi unovaziva iwe Rafi. Maibule ndiani? Muri kumoroswa nemwana nyari ku UK. Chikochira muchimorosai. Amwana nyari ku UK angochadzimorosai nayo maibule avo. Chiparaho tapasa weso ari ku UK wacho. Ndikutoda zvangu rekumariro asi kudari kutomboita zvomupinda musiji. Mwari tinipa invhesi yekuridza kuti yazoimba kumariro zvokuti tu. Ndokwanda ichida yazoimba ikoko. Brenda matambira ndaita. Ndatamba. Bachara ichukada ndatamba ere. Ndatamba. Ndatamba. Havana kuona chese. Ndamira pacho. Chiawa.
ngazoenda pamunonyatsokuona ndinde pamunonyatsokuona vana voice shwashwa ungaterera voice panguva yakadai kwana iwe uye tichiisukidza kudenga kuna Mwari. Ngatinamatei kuna Mwari Baba wedu vanopa upenyu kuzvinhu zvose kuti vagosvitsawo hama yedu iyi vanomutswa vatsvene navasande vose. Dai Mwari vakamutongawo netsitsi vagomuregererawo matadzi wake wose. Dai Yesu mufudzi wakanaka vakamutungamirira kuimba yake tsvene, uko achandogara pamwe chete naMwari Baba wedu, uko anozova nomufaro usingaperi pamwe chete navashande vose uye naMwari Baba wedu kwemisi isingaperi. Mupeiwo zororo risingaperi Mambo, ngaazorore murugare. Mambo wedu Yesu Kristo makwati kwatiri, upenyu hwenyu ndini, kumuka kwenyu ndini, njira yokudenga ndini. Hama yedu ipo yamakafira pachipiyaniso yadai kadaidzwawo naMwari Baba wedu, pindai naye muparadiso achigara muna rini. Ngaabve munyika yedu munopiwa apinde musingapiwi. Ropa renyu rakaerera pachipiyaniso ngarieredzewo matadzo ake. Moyo wenyu munyoro unyorowe sekutongwa kwake. Chipiyaniso chamakatakura chirerutse kurangwa kwake. Angorangwa chete nomuromo, anyenyeredze moto muzhinji nokurangwa kupi nokupiko mushure mokufa kwedu. Ngawane mifaro yedenga yamakasidzira vanozvara patsva nemvura namweya mutsvene. Amen. Mwari Baba Ishe wedenga napasi, iyi ndiyo imba yomwana wenyu Paul yatomuradzika. Vangeri venyu ngavaichengete, vavengi varege kusvika padyo nayo. Muzita raBaba naMwanakomana naMweya Musande. Ndinomwaya imba ine mvura inoyera kuti iropafadzwe naMwari. Muzita raBaba naMwanakomana naMweya Musande. Pinda mumba mako muzorore murugare kudzamara umutswe naKristu musi unomutswa vanhu vose muvafi. Amen. Uzorore murugare, pinda mumba mako uzorore murugare, zamara musi unomutswa vanhu vose. Uzorore murugare, Moyo wa Yesu wa Mwari, indira yevatadzi, vari munhu wangu, handizviriko, handizviriko,
Kutafika chiratidzo chinooneka chavose vakasikwa naiye Mwari nemufananidzo wake, kuti chose takabva kuhuruva tichadzokawo zvakare kuhuruva. Mashoko aya nemuenzaniso ngautibatsire zvakanyanya kuti mukurarama kwedu tigoziva Mwari, timude, tigobatana, nekuti ndo mugumo wedu weupenyu hwose. Zvaupa munhu uri huruva, wakabva kuhuruva, uchadzokera kuhuruva. Makonero wako mashoma wehukama, unofana kuita wana kana vatatu, ugovewo zvakare wakupanda mavo. Munyaradzewo hama dzose nekamwari dzake, nesangano tiri pano, tirambe takabatana. Iwepo kumbira hama dzako dzose dzawasiya pasi pano kuna Mwari kuti vasawane chavanoona. Gara uchivanamatira kuti vadzivirirwe munjodzi dzose dzapasi, nokuzvinhu zvose zvinokuwadza mweya nomuviri. Musi wokufa kwavo watambire nekuvaperekedza kudenga kuna Mwari kumufaro usingaperi. Tinonyinda namambo. Mambo donzwayo zvichemo zvedu. Mambo ngave nemi. Chikomborero chaMwari wana masimba ose Baba naMwanakomana naMweya Musande ngachiburukire pamuri chigare nemi nokukunyaradzai zvino nemisi isingaperi. Maitiro edu ekunamata pamwe chete nekususukidza hama yedu po anoperera pano, ngatirarame tichinyaradzwa naiye Kristo. Tinotenda Mwari. Takumbira hama dzedu dzepedyo tibatsirai nevamwe kukwanisa kupedza basa rehama yedu maita henyu. Diwari denga, diwari denga, diwari denga, diwari denga.
Ahora no puse. Ah.
Ha, tiri kuzviona, vari kuzviona. Vari kutozviona, vari kutokomerewa. Vari kutotaura ivava. Vari kutovafarira, vari kutovaisira malavhu nemalekisa. Matambwa apo. Dai maroma anotamba vedu vedu. Como ainda bicho? Como é isso? Asi vasati vataura ini kuda kutenda ndana vanhu St. Joseph vari pano. Vanhu St. Joseph vada kutenda vatonesi kutsigira mudamo yedu maguta edu. Tatera mbuya marunga edu. Vana vainzira aiviri mudenga dzinondidana ndomirana niko. Tanono kwa uyonga dete kwa makrezi. No easy, eh. I'm sorry. Hauna kutukwati kule kwa kunyangara. Nakosimuka wa inini. Oh. Mkwasha, amsuru mkwasha. Sekuru wa mkwasha. Dango kutindai. Wese ni baza na baza. Akutenda wewe kama wese nesha mari zedu. Wakasiyana mabasa. Vamwe akutenda vadzana iri kuvatisamba kubva mahodha esipesi akutendawo chechi sacred heart kutendawo area society maraito matirika zvakanyanya akutendawo kwasha vabata mabokwasha ndokutendawo vachibira nemidziyo yavachinokutendawo pana mazabira maita vaSouth Africa kuno vanesu kusvika panguva ino yatanyaradza amaii ndine urombo kana tivaine vakasiya asi toda kutenga basa ramaita kule kana tapedza tatopana toenda nepapa towana kule Domirana Jesu, Dinondibada, Domirana Niko, Domirana Jesu, Dinondibada, Domirana Niko, Domirana Jesu. Akatocherwa kurota nevanhu, akatocherwa jara makokorota nevanhu. Matembera ndakaita
muchiona pamavidhiyo chakanda mavidhiyo network yainetsa pamavidhiyo ndakatora matambe ndakatoita kuti unondiziva ini ndindakatotamba kutoti vanhu vanyatsoimba nhongo singadi kuimba Chamba. Ando chamba nusu.
Oyo. Não, mucha panqueada no faro.
back, man. Oh, at least Mama, she can now have closure. She can start the healing process now, knowing that mwana wavo azorora. Abamuita party, she can visit the graveside yemwana wavo. Inini? Oh my gosh.
All right, guys. Saka umba makombe unofunga kuti ndiri mamoyo. Unofunga kuti tina chimugwabano yakati handisi mamoyo ndiri umba makombe. Ndiri mamoyo ini. Mamoyo yakakwana. Hausi kumuona mwe mamoyo auya wemamutaro uyu. Hausi kumuona dzinonhuhwirana. Mamoyo abva auya. Dai anga ari munhu asina mboya. At least Mama can start the healing process now. She's got closure. Closure vaiwana. Vakwanisa kuvhizitira mwana wavo anytime kuti mwana wangu ari pakati. Zvakaoma guys kuti unongogara usingazivi kuti mwana wako ari papi. At least zvaanani. Vakuziya kuti mwana ari papi. She can now focus on basara. Guys, nyasha dzegwende maprayers takutopedza panapa takutopinda murodi kudzoka. Anditya takutopinda murodi kudzoka. Asi asandapedza life nichete life guys ndiri ku pane vanoda kuenda nemiso vanoda kutaridza muno mamutariso saka please musaenda ukaenda dzoka mudzoke Reuton Sports Club tikusangana manje tenge tiripo anditika stay tuned guys pazvada kutaridza ipapo ndichangosvika madzatenda swedu here modina atito izvozvo kwese koko kwedu isu vanhu Mwari vanoziva kutara. Modina Mwari vanoziva kutara. Mwari vanoziva kutara. Mwari vanoziva kutara. Daddy Mpofu, thank you. Penia, hello. Shosho makanaka. Amuende kujuviration. Ndibhadhariro zvemari kuenda kurejuvenation kugweru naiwe marriage yafamba. Waona tichezuva wangu ari kurejuvenation makusora zura apa. Ndibhadhariro mari chedipfurire pagweru ndinzi chashashashashasha. Ndidzoka ndaanhikirikiri. Ndidzoka ndaya virgin guys. Ndoda flu akana ndina flu inifi. Tapedza basa rapera guys takuenda ndichika tobatana muroad pachikamu basa raport iri rapera done and dusted rapo rapera rwendo rwapo rwaperera pano imba yake kupedzisira pano ndopa yagumira anzi rongedzerwa madhumbe ndomawana kupi anowanikwa ku STML ko mashanje hakuna madhumbe. Thank you Mimi. Mango dziriko manje time chasumuka tichanosvika kwandakadzona dziri ndakadzibukisa nezuro but tichanosvika kwadziri vasati vavhara here pamusika ndakapane kumwe ndadzona kuchipinge mango ndibambaira muroad umu mumene mukatu aiwa kwete muchipinge mukatikati muroad kuda side rona chipinge anzi kune masawa anambomaona ini Patricia da nyamba andizvo denga ratenda Thank you Precious Maua. Elisas buho andichakwanisa kudzokera ndiri palife anzi muine mabhanana anambomaona ini usati tatakanisa zoti takafamba rodzi takavata anambomaona ini saka guys ndokubatai pachikamu chinotevera andika pasecond half. I love you so much. Thank you for being with me. Thank you kufamba neni. Thank you my sister. Thank you. God bless you. Musara zvakanaka nditi. Sare munyasha. Aya mai apo vanodzoka next year muna January. Bye bye.